Vada kuti ariti paari daita zari anogona kuerekana asumuka achitaura mukwanisa kuzomuona here. Aiwa musasumuke henyu muchitaura. Zvatotanga mawana atotanga. Mawana atotanga. Munoitwa ani kwa German? Comrade indeta Comrade Gudo. Comrade ani? Comrade Gudo. Kati sekuru Gudo nindi sei. Kati koleni manyonga. All right. Rega ndikubatsira kumana. Mese bakadaiso. Mese ndito adamuziye. Kati wanatiziye. Nyaripo ndekuti katauta zvidoro. Doro ndochenda trust muupenyu. Ina trust doro zvakadanyisa. Inini amana matamangosvika pakuti inini unegirwa sadza kuwawa naadzimai. Bakuru neshishi. Ndimona mai. Saka inini yangu doro isipetali mukona wawo wafane wo. Wawo wakafane wawo matanda. Kunzi wawo matanda zvezvika. Kuno kunotanda zvakawanda. Andimona. Jambo arishasha munyama godo hasha madzikirira kuti obochikangana kusarira usageza ngono pfari meta makumuni zvimwe zvadaro. Saka hausokuda sei ndokutamba na. Sasa uri kwabviswa wawo. Roti wapuwa skadi weta 15 minutes wakauitarisa saka unenge uchitei. Taula yikora baba uderebo komrade. Ndezvina trust. Saka especially maona manje. Department redu kavanhu wawo. Sema department. Kune ma DDO. Madairy Ding Officer. Kana nezva DDO tita nezva Dairy Ding Officer. Tita ma KB makapubeu. Makapubeu. Kune ma KK makapukutu. Koze ma DD. Chimboita kapukutu tumboona kuti ndeiti. Kondo kubasanga ndo department yakutera kapukutu. Ndo trust ka ndo kuti baba. Autlawo example ka. Aiwa aina uzara kasika kumira kuchira. Kaisari toda kuzviona. Ndikubvisa kumana muchiona kuti daiso. Tautaura manje. Tautanga kuti wawa manje. Inonzi chiyama kuite. IKB manje. Kabeu. Yatimboiona. Saka manje unolasta sei wawa muchiro waso. Aiwa, wawa uniro utandara mwana wamai. Wawa uniro utandara. Wawa uniro kudhakwa. Dhakwa. Maona manje. Ukandiwa wakutandara kwa kuto uabisa. Uzidodoka kwa utandara. Shima. Maona manje. Saka inonzi KB Kabeu. Another kuti 3 ma department. Makabeu. Ma KK makapukutu. Ma DPD drink and put down. Then it's DPD drink and put down together. Because I'm a VVIP. Very, very important poachers. I don't want serious my green bomb. I don't go mara place and get my chopper, my helicopter. I don't want to change it. Vakango mara mawana chatanga auchaunwa saka vacha DPD drink and put down. Ko kana wakanwa wakapa mumwe munhu zvinobvumidzwa zvakwe nekuti ane revenge here. Unompaka obva ati beu wobva wapera obva ati manje ndikagarira ipasitira zvino akuenda ungamutere kuti kowawo wedu wamama zvinozobuda azvizobuda andiona manje azvibude. Saka unoona zvakafanira kuti nari kupfuura parodhapo ukuthi kotira ukapadapo kuti chimboitai hurumende yakusunga zvinezvi kuramba wawa hurumende yakusunga 15 years mijeri kuramba wawa chinorambwa mukadzi mhosva basi nesadza mapirisi nezvimwe zvakadaro ionzi konzi waramba wawa 15 years dzakakwana ukabva pano ukaenda uchawagona hapana obva uchawagona hapana ugona kubva zviperi obva kubva zviperi nyaya yako ndeyekuti patai mwadoro kana inenge une hwawa mukati chete pfuurira mberi hwawa set pajerere hwawa nduze hauipedze nyaya yacho saka yaineta ndeyekuti Papa, usa mabengoni akapanama. Ona amai akufura. Ona amai akufura. Ndokuti vakadzika. Bhara riri kupamba. Ko avara. Ona basi. Kuti bhara riri kupamba. Mune bhara umba kwei. Ukasvika pangu unobata kuchudo unomira ho. Ona basi. Uya zodhoro kuti vakadzika. Pakana pese nosanda wakasimuka. Saka mukadzi wenyu aiti. Azazvi zvokupomerwa izvi. Ngopomedzerwa kunzi takubata iri nesaka chitongo saka zvichati vanhu maona manje.
saka ndimi nofamba-famba kumana arai namba dzangu manje jambo 0 triple not hazine kunokuvaona manje amen ko matsangura ndionenge munhu musini tinawo kapanako munawo maona manje mati unonwa sei ayo zvakuita kuti une nheketero une nheketero uchiona paunobikwa ka zviya zvacho zvichinyikwa zvinopururudzirwa uchigadzwa pamoto unopururudzirwa uchi chero kana ane revenge wapera toita waona manje saka mimi wawo munofarira ndeupi indofarira casto newo matanda umatanda ndeupi ndo unechimera casto katitanda zvecasto casto ka inorapa casto ine zvayakanakira yakanakira kuti inoita sei 1 haushibise mazino haunzi shuga haureme kuti kana kutakura ndozvaona une maadvantage nemadisadvantage saka ndo wakafana neuhu saka kuti kachitane zvekuti castoka zvakafana abbreviate necastoka inotaura kuti casto laga can Africans still trust little education let African girls enjoy romance tanga kuti takumadoro aiwa dzokerera yapo kudzokorera zvangu padzokorero ine simba dzokererai casto laga say can Africans still trust little education let African girls enjoy romance amai makadi hanzi mamba unonaka newamwai zvakafanira kuti ukanaka skini yamai vacho maona manje skini yamai vacho amai munomwei zano imi muno odzi warora mukadzi akadai so wakumuendesa kumunda amarwe nechaguduma sosori skini yekuti ingapinzwe mumunda iyo kana nemumi andi munova kuta abuse inechipa chirungu child abuse maona ndichaziva ndekuti vakadzi kavo chikupa kwangu kana pese rosarida usati kana kwanohonu uzoti vanorwa zviripo maona pakaipa saka kasolaga nechi kasolaga nechibuku ichi tangotaura nyaya aiwa ndikufunga kuti nditumeka mukomana matsangura matsangura mukuru oi pedza uye undione amai vanhikini amaitoro teta sina mai saka zvinotika mande zvotika zvakafanira kuti ngadzina ngwani vava wapindira vose kudhakwa vane kubatira mushure kwaunhai murewa mukuru vara chinamora mushawasha nai mugagami wamunopindira mavose kudhakwa mashaya emurume mukuru tore mari metunire wawa musi mwana mudiki tobatwa mushure namefana kana kubudirwa neziva uri magumbi ukabudirwa neziva uri magumbezi amai vano vava zvaiyawo vasati nhai mukuru vara mizirenyu zvimatini masikati 44 imakati katakata chamurira chii murume mukuru mariya wawane mariya wawane kugara payega tikomuriwo tinogara patutunika maona manje magirazi kuzo makasvika mukadzi wenyu ane ndomakafenderei hai zvinozoonekwa mashure bhuzi nyaya apa tita nezvewawaka wawa isi osa wawaka handaudza kuti kata nezvewawaka ta nezvekuti hwematanda pakasoni ita zvinhu zvako 1 ta nezvewawa andoa chikuru chii mukadzi newawa saunourora newawa zvinozoonekwa mashure izvi ine maingredients avo andoona saka chikuru chii mukadzi newawa adoro hai special department rehowatu yapa ndo vanedzimirewa ndichiti mudiri pano kuruvara svika maona manje isi kutoti mahebs kai
mahebhisi unorapa unotenda zvakawanda chambwa rishasha munyamagodo haasha madzikirira kutorapo chikangana kusarura usageza ngonopfarimira usa kutama nawo but kana radzima yangu vana vava sei wanika uchindipa fodya yeye yamunodiye kupaka iyo munoti chiko mbanje aiwa imwe yacho iyi chimonera ichocho mazisairirwa mazisairirwa mazimwe ekurevererwa ngazviende kuna iyeyo ngazviende kuna iyeyo saka mukadzi wenyimimi anofara achikuona muchinwa haupindira pasinodhakwa akaona unhu hwake pinda mbasinodhakwa uone mukadzi anovava zvake iyeye hausiwo mbiri wangu vamfana ndokura zvokura zvezvikaita ndokura nepai ukabudwa nezauri magombezi ihondo yegeke ukapinda mbafukusinodhakwa ihondo futi umaona mani saka pana vandigerei handikore handikundokura nepai kaona kuti anogumbuka sei wanika wachindipa fodya kupaka iyi fodya nenebha zvei watasa kuti first court uchitanga kuikumbira haizi vakuru ndipei vakafodya inenzi vakuru kana mwine ayo ndidzamurirewo yodzambo yedzimbi first court my selection nhoko dzemakonzo mvere dzekasi mapeta auna charo chake mauku chega rode parati ari kubvarira zvikumanya rode side raro rine fodya inoitwa sei inoramwa zvinorei chiizvozvi kutsindirirwa inotsindirirwa panozodiwa mai Z68 manje shirushuru kuti hamene zvinge zviri kuitwa ipapo ndikuzika ndiro maakurira kupiko mukuru indakurira kuruzevha kupi kwamurewa kwamurewa kuruzevha izvo handichagara kuruzevha unogara mombe kuruzevha mwana wamai handikunyembera kuruzevha kune rebha kuruzevha unogara mombe nhandisi mombe kai kana mudzimba dzeuswa ndogara ndagoshire imba dzeraundi dzedziadze pinda imba timbomutsadare aiwa dzimba dzeraundi dzinotisa dzungu ndisaoisaobva kuruzevha vane dzungu tasabhenzawo regarega handisi mombeya chitasara manje wamona fodya yeye manje hai kana wakukosera manje wakuzokosera manje haukosera wakamira utakwandogara pasi obata tsinde uku neuku kana kuzembera mudhuri bozi chikosero chacho ukakosera wakamira unodonha oza chekuregerera utanga wamboita chekukoka oza chekuregerera tuboyaniyo ndizitambouzozi saka umusha kwamurewa nechepapi chaipo tikabva kwamurewa tikatasvika kwamurewa tikati pabhora ukasvika pabhora ubva 7k bhora kusvika pamusha pambiri mumusha mangu andozviziva ini chandakapasa fari ukatozogona kuridza ngoma mumakubo dzinyara dzine mashizha aiwa ngoma ndokubasaka ukatozogona kuridza ngoma kana kushaura kana kuridza hosho iyo padikidiki hari yamaridza ngoma padikidiki hari yamaridza ngoma padikidiki hayamaridza ngoma gare pasi maona manje hari ndowawa manje pfuko maona manje takutanga basa ratanga kwete zvinoitwa nani uda kugara uchikorohwa chiti munogara uchikorohwa muri ngoma here komana pakazora aiwa hamusiye iyoyo ndakaona achirohwa musuno akabvunza kati afoni kurohwa munhu ndiani kwarunoza pakaseni ndiwani ndini pakaseni kochi ndini hangu ndikurohwa munhu haufanira kugara uchikorohwa bwezi ngoma ndinogara chinohwaka basa rifambi basa rifambi sayo kuda urohwa tasa munhu wacho nayawo saka marare muri kuite chimara sinzi musiri kugara umusha semombe upenyu acho huramba zvandiri kuda ndiri kumbedza kubatanidza kuti pamwe zvingaite but upenyu acho huramba zvandiri kuda saka muri kushanda handisi kushanda saka munorarama sei izvezvi ndiri kuedza kutsvaga kuti pamwe ndikadai apa handikuona ndikatosvika panapezvi zvandasvika panapezvi ndikatoona muchitodai so baba inwewo haudoramba handiona ipapo ndichaenda kupikana ndiwo maona manje kutenda ndonge wapera kana mari yapera maona manje aiwa kunofadza angatimwe avachai hani ababa vatinanguva nawo aiwa
kana zvokuti matemba manje yadhi iyatode nesyllabus yayo indine madiploma kaibikology bikology iwe indakabikira baba kamati vadzingwa musi uyu handakana mai ndakabikira baba kamati vadzingwa musi uyu handakana mai hadzi anonetsa matemba anonetsa haanetse matemba iyo ndikakurovera matemba nesipunu vhavha ese anditasa one side vhavha anditasa mudenga matemba hanetse apa ndoresipeta ndeti madiploma nemadhigiri ebikology maona manje hanzi bhizironesa ukazara kuti godo but pushoni mofire chete iwe godo ukati uzasadza kunaka muriwo sa zvakafanirwa ungoda uri kuabhizo ngomwa sekazoti ukabva uchazvikumberi zvichazofamba sei maona manje samapedzera chikoro forman kana kuti makaenda kuuniversity kani andoenda kuuniversity kudigiri makarono ndakatozocorresponda ndakutotanga kuti ndezvezvi hamuna kugona up saka what is going to happen ndadere kudigiri ecology ndakambotira kukarati karati ndokuwa karati makatya kuti makuwadza vanhu kuganewo ndudzi vanhu vachi mazuva ano vari kurwara vari kurwara nekareondore wangu atofa muzvikwereti hauchaipedza nyaya yacho unobananiziwa paisa kuti nemutagati nemunyamanakari ine ndakapfuura nepene munhu ari kurwara iya vanhu vachiona havazvizoi vari kurwara madenhera avanoita mani mwana wamai musino ndakati inini ndanadzaka mumuzinamo nemakuwa nemanyaradzo ari pano ndiri mapirisi zano nderipi ini do muri mapirisi orit ndaida kuda ndadaidza kuti kunyaradza ari pano ndiri mapirisi ndaziya ndingadoni mapirisi andikavaka nderipi ndafuma kusese ndakabata jonga muromo handi kuyemera mwana wamai ari kumuka ndokubasa kumuka maziza achinyarara ndichisvika pachipatara vakuru ndasvika ndauya takubatsira neta aini zvandikundei chipa kuti kati aimbo kana ndimo mavanhu vakuru saka nyaya tikati ndiongorore moona kuti zvofambisana saka chikitaika guru kenyu right ndibva kunzi pa chimbobudai padza 2-3 minutes pandakanzi chidzoka iyi ndakangosonzi shake me hand vakuru majoina ndakafara sei mwana wamai ndakafara sei ndakafara chose zvanzi majoina mawe mapirisi mawana mai saka vandapuwa gara nafu remapirisi 5.5 mawana mai mavhisiera munati chiko mapirisi acho maarv imaona mani mavhisiera gara nafu zvanzi maona mai zviri zvaita vakapuwa nemaid card futi vangosvika pape munhu wese wese vangoflasha id vakutogadza size 9 kangu pote inherera aona manje ende ukaramba kubikira murwere waflashirwa id card 15 years hurumende saka zvitori nani kutoenda pamapirisi unoguta ukasaenda kauka ndudzi unofane nzara unorama chirudzi zimbabwe haichaibudi zimbabwe haichaibudeka handi kudzi vanhu ndokuti mapirisi kwandoabata abata nyika maona manje kurova ndonge uripo vanhu vachikamuka ko uchiri unganikoamana chinonzi chaya andonganapota zvezvo zvinoda vanhu mashanu ekuridza ngoma chinonzi mudzimu unonza ndonzi wasvika here wabuda here haungobudikira kakunge mudzimu mudzimu inga ukazoridzira ngoma 1 unongobudikira dangonwa dangozvikwanisa munhu aikotangira kudhakwa neni muridzi wemari yo from nowhere wanotanga ini muridzi wemari kudhakwa aiwa utomira dhakwa ini ochizodhakwa wewo mashure maona manje muriwo muchena munoti chipo ndimunofamba-famba mafedzi muri kwaona kuinda dzone nyama
saka nyama iti mangwana makona nyama iti mangwana ndakaitiza aiwa hakusi kunaya kamazuva aiwa kana madomasi akudhura saka uyu muchene munoti chiko repu kana kofu aiwa muchene kebeji masaradhi vanhu vanovabhisa mutemo wakauchi muchene haubikwe zvekumhanya unobikwa sei unoiswa yogati ya kana uchiubika uchiucheka uri panapa moto wachichisa zvakaita kunoonekwa wawedzerawo iwe uchiucheka wesati yogati twako tuchichi twako iyo moto uri uko haudi padhize nemoto une mato ukanganisa uona manje wazodikwa nambuya nanda haudye futi udya mushonga timbafuta chinjenjemera noko tidomasi chidongorera urikadi kuti nhai muri muri kutsenga kana muri kumedza zvakanaka ine handidyeni mwana mai handibuda kunyebera hamudye kabeji hatite wabikwa nambuya nanda aiwa nambuya nanda vanobika zvese zvese saka mukubikirwa nani mazuva kamainini kamaini kupi kweni mukoma wangu akafa ke akarwa nemheni inobvadanzisira pawana ndoambai ari kumba kupomedzera ndianenge munhu musvini pamuri yese tiatika kuna dzemusvini mukamona musvini munomuziva ndiwataurira pavanhu vese ari vandiorenge musvini bedo orit otauraka notaura kuvatengereka tivatengerei apedza zvauri kuita sati mboita apachinoratidza chikari chinhu chinobhohwa sekuti asa munhu ari kudya mari yake usina kana sendi zvakafana namaifana tikasati vatengera anotongera makavayeva mumutengo mukona uri vari kunzwa sei paka vachina tichimwa izvi zvedu zvakarongedzwa ivo havana kotengera drink chete kokokora hatinodhura kokora but kokora uzati isikaita virekodha vange kubasa wedu kokora vanhu inonzi luxury grocery haiende padepartment kokora inopedza mari inopedza mari asi wawa upedze mari inge ndakuudza kuti hadzime yangu andoti tumari tumuriwo tinogara patutoti yewawa inenge maona manje tine mari motinio izvidai pada bude papa hadzimiriwa zvamurimi mutange kuti takunana pakasoni ikoko andoziva kuti ana pakasoni mashaka makeke kaputu sa muri kugara kupi kumazuva muri kugara kupi kumazuva ano mudai okapukuta idi kutaura mwana mai ina handifenderera mistake yekuti asa zviri maoko nekuda kuombera kana vakataudza zvinenge indisenda kubeura utombomira zvako zvakanabeura ndozokudaira nyama wako chitiko ndati muri kugara kupi mumbari muno anoti mumbari muno mogara ndingamugone mumbari muno kuenda mamusakagara mumbari mamusakagara musoro kero ndaimbogara zvama uchimomira chama zvezvivindi ndaigara hangu zvezvivindi asi ndiri papa chivindi chakapera yanga iri karati iwe tambosvaka kana ukana marizevhesi kumbare ukangota zviri ndogara kumbare chete manhesa ndobada muchiro kuti munogara sei kumbare ikoko kunogezwa wakaruma sipo hembe dziri mwapwa iri kanonduza pakukosha vanongouya zvakadaro vakomana asi ndimatosara mapo kandapasina ndinenge munhu musvini kana akarosha vakandishiya kutika zvinhu zvacho zvezvo zvafu maona manje aiwaiwaiwa pakasoni ita zvinhu zvako 1 ita zvinhu zvako 1 ko muri menyu muri vangani sezvo mati ndimi musvino
yakuberekwa zvete takaberekwa tikati hazvina nyaya yekuti tine madepartments ehunhu vanhu tosiyana maberekerwo kazi mumba hatifanani zvakafanira panzungu 10 pakaita 1 yakaora haumbodzisenga ukadzimedza utosvipa dzese saka ndindakatozungurudza takuti ngomabvisa zvidi vamwisava nenge ndanofushira ya vamwisava musarimboita kutanzi vatange vafa anziya mai vakamai munobatanzirwa kabhozita kuti anyaya kuti skini yenyu ka haidi kuruzevha oti warorwa napakasoniyo anoswira mamumunda oswira mamumunda apa ndiudze muzevha namapisa ekuti azepisa apa hatidye tisasanganisa pakasoni ucharoora zvako imbomira titangevaona macho razi takwata saka klasi semlike ina don't go for amateur, I go for classic. Takwata sa class yemunhu wacho otasa skin yemunhu wacho ozoti zvinoenderana newe zvedehwera kwenduze nedehwera tasa skin nedehwera zima zvako kodini baba asi zvako wanwa nepakasoni wamunofurira Pinda personal. uri kuona amai apa ndomaitirake mufuru anda madzovera mberi kuti yaratenga ndewani ndewezvirangu haazvitsvage anda madzovera mberi apa ana mari ana keshi ndo ana razero wacho ndopanotangira ana wanga koimbo ndoona ukabuti yepakana mudzangano chibadidzawo angomana muno zvivinda mumushambo hamugere mukati vanhu vakadaisa vatatu 4 otaazadaro kweonai kwacho amuna nguvenei kuri makavezerera kuisa Mushande kunoenda mombe. aiyo akabhatikanayo Unozati mumanyika nawo chinyebaka unodzikurudza kunyebaka. rega ndikutaurira anosungwa ndini kamunziko uno unomaharare manje Unodzidzira basa rangu. daiwane muforo munganizvi zvinenge basa svini zvenyitira kana upedza kutaura saka mune vane vana ndinavo vangati ndine 3 ndoshandira chifo mushandira uchifo vakomana nevasikana mukomana mwe chete vasina saka kumuchapiwa mombe kapo zvichafamba sei ndikudzana diki vachidaro but zvazi zvekutemba vanhu vacho vakwasha vemazano kuti vakwasha kuanewo ungati anokwasha iye zvakafanira kukwasha ari kuuya ndokudzaya akasiyana kubata rodhana pachayo vakwasha tozotauchirangu kukwasha kuti ungatoti anzindaunganidza musha wese kuti yaitikurorerwa iye pasina hapana comrade pasina hapana vongosiya vana vongogarisana my friend ndakabereka inini hama yangu ndakabereka mwana wangu kuti kaona achibhidha ira vachibhidha mese notombokangana zvamavitaura svika vaone vatenera kuenda nasangwatira vaona manje kuti ndakabereka ini mwari achiri kuda asisada kunashi vaona manje aiwa zvinofadza kana pane pekuti kana achifamba newe baba vacho unosvika kuti kumadari dai mwari akasina kuti dairora ndega zvangu ndaigona kusvika pakurora ndega kuti matekenya ndebvu makandidziwani mafukidza dembu njii zvese ndodziva ndega supi dzababa ndobvisa zvese ndega gozi klasi yemwana wacho but munoenda kujeri kamudari ndopakazokanganisaka zvinhu zvacho zvese saka pane kuti ndipe pakasoni here bakuti vomesera tinodarisa kubata saka mari mukuiwana kupi muno muharare mari handitomboiva nezvayo ndaitedza musiro zvinhu kune mayusi ukangone $10 $10 us pandakaberekwa waiti ukanzi une foreign une yusa muhomwe chipo changu ndechekutamba nekuridza ngoma
ndochipo chandakapuwa naMwari ende akaita kundiramwira akandiramwira. Saka Yusa hamuna basa naye. Yusa ndokutanga ndakatodzana ndikaita ndopandangira mari handikuibata ndokunge ndaiona ndaipuwawo kana ndaipuwawo kuti shamari bobata Yusa ika 5 years ka 10 years musiwa ndirareka kumabondi kutangana mabondi ndiro semuna asina andikuenda andikubasa handiendi Yusa tacha handina mabondi achikukuwawana kuti handina ivo vandikatosvika zvadada ichimachira risiri achisina chinhu pakasoni chiita imufambeka haridi aziya maona manje kuchimbotiona ukambichana aiwa mombe dzao maidzaita zveshe haubvumiri wanzi wapera aiwa siyai zviri papa siyai vanhu vanobva fuka kurarisoda pamwe hamuna mari kamudara aiwa kundagara ndeve ndagara handitori handitoitsvagawo nedemo ndoisa demo pafudza yotiraini vese kuti vane mari please ndioneiwe vane mari please ndioneiwe vachinyai kuti kana zvadaisemani apa vachitasa nhambo yatiri manje tikabvisa hama yavo pakasoni ungamutange ungamubvise vana ukamugona iwe haumbomugona pakasoni ndikanotaurire pakasoni wawa unoendera nerudzi plus unoendera nehana yako iyo hana yako ikaenderere aiwa vangodataa chirungu vati iyo paakwa tanga ikaii ane kuti ndiye adopedza chakarai sarevheji yacho inobva anonea kuchengetera mukadzi wose chamukadzi ndianda kuza kuti ini zvemukadzi zvinozooneka mumashure ndatange takoshesa zvewawa iyo ndakuverenga maagreements akatorapa kuti unoreva kuti unogona chirungu English mahebs unotanda zvakawanda saka mati chimwe munhu anachipedzisai zvangamuda kutaura kuti vanhu vanokubatai sei pamhepo kana vachikutsvagai vachida kukuonai pamhepo handinetsiki kubata pamhepo pamhepo handinetsiki kubata zvangu mune phone number phone chaiyo chakanamba yekuti haloi taurai namba dzacho nezita renyu chairo chairo inonzi Colin Manyonga Karudzigurugudu kuti Colin Manyonga Karudzigurugudu namba dzangu dzinotaura kuti 0773 516 818 dzokererai futi 0773 516 818 wabata Segurugudu kunzi Segurugudu ka kuna ndotopfeka chinonzi chigudo chacho maza ndakatanga kupfeka chigudo chacho ichocho andakachigadzira kudini murungu wangu andaisenzera akatorova pasi akamhanya akati ndikura futi muno indini senior entertainment creator village place hotel along Tokoro down there saka ndotrena hapana mutambo unotambwa pasi panapa wasingagone kutamba makauya kumaharare muharare ndagara ndichingouya nanhasi ndinogara chingouya mune hama maharare hama ndinadzo but inyaya yekuti vanofungazethrowing nyaya yekuti chitendero chatasi chawandisa ukatitengera doro ndikatanga kuimba dzimbo dzangu dzetraditional vanenge vakuti manyisida vaimba mapraises worship zvine handazifamasi saka ini culture yakandopinda zvanyanyisa ngoma ndoya ndogona kuridza ende kuitamba zvakare especially worship indenge yabata nemagezi sana kutaura zvezvo kuti kana kuri kuruzevha ukanzi wapuwa hwematandawo zvako zvakarongeka unda kukosheswa hwawo kuti ndiwo unenge wakaunganira vanhu vese munhu andokwira mabhazi matatu kubva dotito kuringachi ene munhu akafa kudhara akatoora asina basa kuti tauya kuguva kuzorova guva anoona saka achiona munhu wacho ari kuya zorova guva chi unhu hwake hahusvike nezvikuya paguva haagone kuridza ngoma haagone kuimba haagone kana hosho chaiyo chaiyo andona ndiyakutanga kuti kuda kutangira isisari dzebasa kudhakwa akudhakwa ka iyo adzina yangu anofara sei pazandarara pasi pemangu apo
ndakadhako yamutana vari munyama iwoya nebhara zvinoti birewa ndezvinoita varume vakuru vanofara vanorarira vachifara usiku hwese maona manje ndekuti varumika ndokuti muri kwete kukunhorera pakasona kana mofana ndikunyeberei verenga uni magirindai saka mune hama here dzamuda kumhorisa pari sezvi hai nomhorisa mhuri yese inodzi manyonga yese ndobvira kuti vari kucanada vekwamanyonga vese taurai kane mazita richard manyonga ari kupi ari kucanada ishma manyonga ndi vanotedza naye ari kupi ari south africa vamorese vese muchingoenda muchingodaro onaka renod manyonga ari kusouth africa ndikangoti right ndikada ndivapedza kwakutongowapedza zvangu asina ndikada ndivapedza vaona manje vanobva vafuka pamunhu ane mari isandaita chingawamhorisako ndikagodi vaona manje ndavo matumbura pauriko maita basi kresa manyonga ndo baba vakabereka mutumbuno vari kusouth africa adzimai mama adzimai vakresa manyonga vacho ndo vamai vakabereka mutumbuno vari kusouth africa nevanini vangu vese varipo vari 6 vari kusouth africa ikoko god bless us god bless you if long journey we are going very far maita basi maita basi indototenda inini ndida pasina inini ndatichimbounwa ndatoteera pakasoni ndinoonera maraiseko pakasoni aiwa shakwana zvivindikana munhu munouraya makunwa futi wawa imdare yakapukutu futi kai unopera kamari uchitengera munhu akadaiwo saka mati munonzi comrade gudo imi mati munonzi comrade gudo makaenda kuhondo here don't just put arguments for what you don't know that much I told you before wawa wari kutisana naro haisinonzi kaputwe ndabokuza kuti timati parime dzevanhu ndipakasodika pakasodi kumbira ndikuwawa uchangosvika unokumbira ochipuwagowa heti hamuna kusheka kama sheka zorera waiwo utange kusheka mauto pakasodi tichimwa rivers ndiye munotsenga kamunongochimedza wakadaro but huro dzedu dzakasiyana kamaine dzenyu uro yauya kainai iri serious iri serious unosheka wawa ndiwaza unosheka doro vantu mndaro wangu tichidamboziva kuti sei muchinzi sekuru comrade gudo kunzi comrade gudo inyaya yekuti kunzi comrade gudo fire nyika ichiwana kuzvitonga imi kudhara mama kwere kudhara mamusari makura haini nemi ndani mombe makazvarwa 99 but 1988 nditaka kuti ndakwenda kubasa makazvarwa 1969 19 kudhara mamusari makura 19 kunditeni mama but 1962 ndofana between 1962 and 1961 imimi manje mune makore mangai akawanda mako ese ari mudenga ndei kwari kunyebera aiwa taurai makogore ramakazvaka awanda iva motondiudza calculate since 19 right now asi amunaenda kuchikoro here ndakaenda saka enda musingazivi makore komerwa zvingomanikidza ngoenda zvangu unodzoka shino vadhakwa kudhara kuchikoro sichawoita chiva maipomerwa anani namomzi koya ndiwo ndudzi ndiongo yana ifanira kuzunza mashanje ndoenda kudhakwa saiwa kuzoenda kuchikoro apa vamwe vaizera kwari kuzunza mashanje achitangisa how do you see it? How do you see it? Very difficult. Akoma hazvidaro. Tenda kuti vanhu tikoya no comrade.
I'm not grown up, I'm not mature, I know. So I mean, but before mamuchitaura kuti amudi kugara kumusha unogara munhu kunogara mombe nguva yacho iyoyo ndachiri kugara kuruzevha hakunzi kumusha kunonzi kuruzevha kuruzevha kunogara mombe handikunyembera my friend akugara vanhu vakapenya saka vari ikoko varichi vane zvivindika handitakuudza kugara vanhu vanouraya vanouraya iyo ita 3 weeks iri kumuchakara kuti ungoita 2-3 days uri kuruzevha hakugarwe kuruzevha skini yako ikane iyo ugodza kuti adzi musoro ugoti adzi yakutorera ngoma yandazvitani sakuri arifori kuno vakuna vanhu ndoridzirwa ngoma murema kuti ndino mune muchipanisha imi haini hamusiri anoridza ngoma ndini puraza vanochera pasi 15 days pasi pacho pakaoma sei dauchisiya vachera zviri nani wawaka zvine kurasa mari kana kurasa hunhu hapanobvunza kuti unzvenzi warasa wawa saa munounirewa kudhakwa that much I don't do wawa unirwa kutandara unonirwa kudhakwa wawa unirwa kutandara unonirwa kudhakwa iwo ukanga wasvika pauri paushandiswa fitwa according nezviripo pamwero fitwa according within ibva ngosojoinawo team kana vachita makabheu iwo ibva rova matatu ukatasa uona kuti hausi kuonekwa bheu ramairi yozofamba zvehafafa saka kuza tiye uchidzei kuti pane ichi pane KB tine madepartment evanhu ivawo kune makb enanditora muti vanawo tine madepartments awo kune makb makabheu kune makk makapukutu kune maddo madairy officer afane zitoto zitaona manje kune madpd madring and down kune mavvip mavery very important putters ivo ndo vari serious dada pakasonika pakasoni ndezvako anenge mahelicopter kana mumutino maka paipaipinengomara aimbozvitsvaka vanozotsvaka nyaya vatase napo kare endichiona maningi acho kuita madzovera mberi vaona mazviri aita achienda kumakapeti akuti ndiri kugeza mota nekapeti zvakafanana pakasoni geza kapeti kwete mota chiyaungoita madzovera vati vajai simoni vaimudara ndionenge mumusvini iyo handikunyembera iyo kasvika paunomirawo adzivari kupangu vanovava vanauchitoti naimirewo naishina moto naimushawasha naimwana kanewo ndiudze kuti unondipindira mbosodha garai pasi mudara gara zvangu pasi vanovava sei mafriend hausinomira unga ine imbotukwa umboya kumba kana musina kudhakwa kanewo ndiudze ungayoshuwa kanewo ungaya kumba kwangu iwokuya 2 days neni ndedzora saka wakavengei sasei vasina kudhakwa saka ungosina mari wadikurekera zvoko andakuza kuti mari yawo anenge iri payega twemuri wepinatipati twega hatibati maona manje anenge akutukwa ndini manje muriwo ndosvikaika pano ondofora hamene nyaya yashini yaudedzerwa naimiriwo imbosvikaika pano kwemimi ndiudze kuti kusvika ngoni musina kudhakwa zvafamba sei mashayai murume mukuru naimiriwo mamboridza bvuteni pfuti hazviri zvepfuti ndakaridza pfuti kupi kata nezvinyaya dzapfuti madhava nezvezi nezvei zdi nezvechi zdi inenge yakutaura zimbabwe defense industry kata nezvezdi inenge yakutaura amari yezimbabwe ndo kunomodifaiwa zvoko zvinobata nyika ino ndekupiko idzipadomboshava panedzipa aufida aufida ine hakuna bhesi rinonzi rinakomana vanoredza kupfutira risingazivi mainzani muhondo ende hapana mhando yepfuti yandisezi g3 hamusi kunzwika
makutaa zvekunyebaka makunyebaka ndikanyeba zvinoba 3 ndokunyeberei wakasvinura aiwa taurai pfuti dzacho taurai pfuti dzacho 303 G3 FN whatever according ne yeshiri 303 haisi shiri 303 topfuti yehondo 303 pfuti yehondo mwana baba vangu ko AK aveke tautare zvishombo kune nasubmarine whatever submarine ipfuted dzapfutika dzasibi dzehondo katautare zesubmarine tautare Kare pasi kankomana ndinotofuma unototanga hondo zvakafanira kuti panguva yakatinwa vaimuti kenaldike ndiye akatidzidza kuti no kauda kuti hondo ipirire nohondo tanga wagona kuziva kuti hondo yacho unoigona here but vanjesi zvaakumaindteka aakuzvimambera saka matrenwa nakenaldike ndiandoza nezveupenyu hwangu seindiri zvandiri komanda wenyanga rechimuhondo asi mamuri murodisha front komanda vanoseresana bhozi kuna maplatini komanda but ngatimbosiya nenyaya dzemuhondo bhozi nyaya dzemuhondo vanhu vanovafuna inogona kutanga bhozi nazvomera mushe nyaya dzemuhondo nyaya dzehondo hondo kedzi nevamiriri akata nyika ayo inogona kutanga vanogona kufunda titangira panapa bhozi unogona kurara tizvirota bhozi vakaiona nevasina kuiona vanofunga kuti vanyebe asi takaiona munongoti taurira kambichana nyaya dzehondo my friends dzine nhoroondo ende dzine ropa isi taiti macomrades kubesi kana zvinzi kubesi ndekuti pachinoti forward with the people's power forward with the people's power munoti forward down with the imperialism kuda kuti chii pasi nechipi nevabereki pamberi nevasime vanhu pasine pang'ozi pasi kana dai uchiziva wanga urimo munyaya wautafika nguva iyoyo zvakuda kuti wabhuita nezve panguva iyoyo saka kwangu vatengesi kwangu sadiwe vanokwatanuka kwangu sadiwe vaneka nakuda muchinifasa saka vanjiko munopera futi manajika daimbo vatara kumana musiro chiti muruti he wausi kudhura wakukudzwa price maita bomdani